Zvakaoma veduwe, mhuri yeZimbabwe hazvina kumira mushe paNewtown muJohannesburg. Papiswa bhazi remazimba pano. Yowe, zviri kurwadza veduwe. Divine Stars Logistics bhazi iro riri kunzi rapindirwa nevakomana vanga vachida kurobha, ndobva vaba, vauraya kondakta, ndobva vabhomba bhazi racho rabvira. Hazvina kumira zvakanaka veduwe. Asiwo vamwe vari kutaura kuti pakudzika ipapo pazomboita kakuchinjana mabara, kakuchinjana kepfuti. Isituation iri kuitika muSouth Africa iko zvinezvi, zvinhu zviri kusiririsa. Yasvika nguva yacho yemaholiday, hama dzadiwa. Kana uchiziva une hama yako yakanga ichida kuuya nebhazi iroro kana kuti yanga irimo, zvakakosha kuti muvafonere muchinzwawo kuti chii chiri kutora nzvimbo ikoko. Haikona kuzovashora futi vamwe vacho vachinge vazosvika vasina zvinhu, nekuti bhazi iro rapiswa nelageji yaro rikasara riri matsito. Ndo zvinhu zviri kuitika hama dzadiwa iko zvinezvi. Ndo current situation yatiri kunzwa, yatiri kusangana nayo paNewtown Johannesburg iko zvinezvi. Ngatisanganei mucomment section mangu. Kana munazvo zvekutaura ndinozviziva munazvo, ndiudzei kuti nyaya yacho iyi muri kuionawo sei.